handidi kukunyeberai hama dzadiwa. Mafotos amuri kuona mabhana aya anongokuudzai handisi kuda kutaura zvakawanda. Mbinga yangu yaindida, taienda kumaholiday namusoni. Last month takaenda kuwedza, handisi kuda kutaura zvakawanda. Last month taenda kuwedza, kwakuine program yanga iripo, saka imwe yacho ndakakundikana kuti ndiende, yanga iri manheru. Pandati fuchu yatimukire makuseni takabuda na 5 AM. Ndifuna takasvika kuwedza na 6:30. Baba vakaona mota yedu iri kuroad because pamba patete mai Rukundu pahighway. Vakamhanya kumota, vakasvika, vakauya vakandivhurira, vakamira padhore mota, vakati ashumba titambire. That was my first time baba vachindidedza nemutupo wangu vachindiombera gushu. Ndakafara, and ndichibva ipapo ndakafonera masisters angu ndikati imi zvaitika nhasi handisati ndakambozviona mu18 years dzangu dzekuroorwa kwaMutangadura. Mwari vakanaka, baba vaindida, ndo mashoko angu ekupedzisira. Baba vaindida, baba vaida vana vangu. Mafotos aya anokuratidzai mega mazvita henyu. Paari kuti baba vaindida haasi kutaura iye, ari kutaura nei sezvaitwa namunyaradzi. Murume wachiri unowangoshongonzvenga mbichana asi mwani murume yaide chi chete mani zoti makazenge maita here vasikana ini. Ini ndakanyorerwa certificate nevana vangu kuti the best dad in the world irimo yakahemwa so ndakandipiwa certificate handiti you've lost your best dad, your best friend. Coincidentally, handizozvinoitika sei vana vasikana muri maconfidant adead zvokuti mumwe mwana musikana kakwaari kwaakaroorwa anotumira dedhi kuti kune kamuzukuru kari kuuya, mwana musikana iye. Mwana mukomana anotumira kunani? Kuna mama. Tinotenda uyai mutipe muwanga we have lost track kutanda apapo. Thank you. Tinotenda yezvinotanga taapa nekukwasha ndofunga ipadhuze zvichavereka kusvika kuna 10 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 10. Pamusoro mese ndinokwasai mese nouwandu hwenyu zvekutendai nokungana kwamaita mukati momusha uno. Kungana kwamaita mukati momusha uno kunotiratidza rudo rwenyu kuna baba vedu vaMutangadura. Ini ndakamirira vakwasha ndinoti tarasikirwa negamba remusha. Not only was he a father-in-law, he was more of a brother to me and everybody else. Tarasikirwa na baba vanga vaine direction. Baba vanga vachitungamirira mabasa ese atatichiita. Baba vanga vachitipa hurudziro yekuti tibatane semhuri tichifambisa mabasa anoita kuti mhuri dzirarame. Zvino nhasi uno tarasikirwa nababa. Asi ndoda kungopa kutenda pakungana kwamaita muchichema nesu, muchichema nevamwe vese vari pano nekuzonoratidza kwatichata baba vedu. I thank you all for this gathering. It's with profound sadness that we are gathered here today. But thank you very much for being here. Pandakapedza kutaura nababa musi uno uyu ndandatova nickname yekunzi Martin Mukosha the American. Hakuna munhu achanzwa futi achitaura izvozvo nokuti mashoko aitaurwa nababa mazuva ese nemisi yese. Aiwa, ndoda kungokutendai nokungana kwataita. Thank you very much. Tinotenda kare madzisawira avaipiwa mukana wokutaura. Basa remadzisawira raive rinokugezesa mabhodhizi nokupfekedza vanhu nokusunga vanhu zvimachira nokuchera guva nokuvaka guva. Zvino mazuvano madzisawira apo vakuda
kuonekwa. Zvisinei zvavada kuonekwa regai tingozviitawo, nokuti isuwo kwedu kunyaradzo ndisu Sawira wenyu mukuru. That's why takamira pano. Regai ndikumbire Sawira my guts kana kuti John Dhiri. Aiwa, murutaura kana kuimba. Aiwa, pindai muchikosotaura. Pamsoroi muri kwaMutangadura, pamsoroi vakuru vose vari pano, pamsoroi maproducer ari pano, pamsoroi vose vanoremekedza. Regai nditaure pamusoro penhau yababa vedu Joseph Mutangadura. Ndinoti baba Mutangadura ranga riri gamba, ranga riri soja maererano nenhau dzekusimudzira kune iswe mabhizinesi. Regai nditi ndamiswa pano ndichinzi Sawira. Usawira hwangu naMutangadura ndakauya pano ndichita zvemombe 2008 ndichisvika mukati menzvimbo ino nemurume wangu. VaMutangadura vaiva nenhau yokuti toda kusimudzirana. Gore rashaya murume wangu 2016 vakandipa mwana wavanonzi Chipo, anove ndo anonzi Majesi, vakandipa mwana wavanonzi Chiedza, vakandipa mwana muzukuru wavanonzi Mbare. Vana avo vese vakaiswa mumaoko angu ndoda kuti muvadzidzise business. Asi pahwana vese vava mukomana akagona business ndivari, asi handafunga kuti Mbare ndinomushaya pano. Mbare ranga rigweregwere, amene kuAmerica kwani ikoko kuti zvaari kuita Mbare uyu zvipo nyere. Regai nditi mbuye kwaMutangadura marasikirwa asakina kurasikirwa. Tine mukomana anonzi Ephraim ndanzimira segamba mbuye kwaMutangadura batana sezvinare huni. Ephraim ita seunhu wanga hwina baba vako, mira kuti usimudzire kambani ino, isi maproducer titatama nzvimbo ino. Ephraim mira segamba mukati mepurazi ino, fambi ino kunzi munhu businessman Sandinyore unenge wakabva kure. Upenyu hwaMutangadura hune history. Iwe unoda upenyu hunenge honye, kudya wakagara, kuda mari asina kuziya pesandu. Ephraim, ndinoti batana nehama dzako, ita sechimwe chete zvingare huni. Musimudzire maproducer, musimudzire munhu mune vese vanenge vachitambirwa nababako nherera dzasiyiwa mufambi ino. Ephraim chengeta. Ndinotenda. Vanenge komizana zvebusiness nakomiza maini daitanga checha ndaikuda kuchetswa mugozi kunonditorera vatengi vese. Amai vanotaura, amai vakarongeka, vari mashoko kunge vari kubva munotebook. Ko John Dhiri ari kuti John Dhiri iye Dhiri isenemi kana kuti nderemazvo zvemadhiri. John Dhiri ari kuti okay, that's okay. Taikumbira panapa hanzi munhu akashanda navo ane zita rokuti Gwarada pababazonzi Stroke Isaac. Taikumbira kuti vana mwamachaya kuti piro vana vasikana vawane pokugara naye ndovataya kuzotsikira ndizvo naika vagarawo close to the casket yababa vavo. Taikumbira machaya zanokwana 3 ndovataya kuzonyaradza vana ivava kuti vareke kuenda kure ndizvo naika Gwarada Isaac ndoupi ngabvawo Gwarada 1 minute. Take it on my emotions like Gwarada. We know wakabata 5 seconds tsaenda uchinonoka 5 Hello. ari kuzvinzwa. Hello. Right. Inini matauro 5 seconds Isapa promotion. Hello. Muri kutaura kuti Taurai. Tonzwika. Muri kutaura kuti 5 seconds. Ini ndinoda kutaura zvandinoda kuna vaMutangadura. Ikodzero yamutaura zvandinoda. Time mutaura time izvozvo. Matangira andakaita kushanda panapa. Ndakatanga kushanda naVaMutangadura. Ini ndainge ndakuita sekuti ndiri mwana wakwaMutangadura nokubirana kwandakaita vaMutangadura. VaMutangadura ndichitanga kushanda navo vava nevision
544 ndokuti vanga nayo nderaisenzisa papigeon 544 iyoyo taifamba nawo Mutanga Dura vakagara pendagara isada ndindi kudhaiva kwati ndomwari kuti saka pataifamba pese ipapo vaindida zvakanyanyisa chibva tasevenza tauya panapa tasevenza tauya panapa ndobva tatenga Mazda B16 yatengwa iyoyo vaMutanga Dura vakaenda paMazda B16 indobva ndaenda papleasure iyoyo chibva tasevenza ndobva tatenga Isuzu Twin Cab ini chibva ndakwirazve iwo vaenda paIsuzu ini chienda paMazda chibva ipapo Twin Cab ipapo ndobva tatenga Prato chibva ndaenda mbiri apo poindaida kudzairiyo kuti vaMutanga Dura vaifamba nepleasure dzainetsa taigara tichifonera makamera kuti uyawo zvekunewe inini chiyo yandirwadza parufu vaMutanga Dura musidza kwandakaita nawo muriwo kwamagore iri pano iri kwamagore ndo kakazvarwa mai vamai Mutanga Dura ini ndaingozi kwarwara kundika chichichi kana vaitofona kuti dai warada ngaro yatora ikoko ndosvika ndonovatora ndavatora vanhu ava taenda kuchitungwisa kugospel kuti ndokana pavabereki vacho ivavo mai Mutanga Dura nababa Mutanga Dura handikati vakafa kuti vakazorora saka esho chondokwanisa kuti unorwa wakaita Mutanga Dura zvachirapisa vanhu vakuda kusoka vakafa one time here esho kuna madhokota mangana ari paMutanga Dura kuna vazukuru vangana vari paMutanga Dura pavazukuru ivavo pane one here akasa kupa Mutanga Dura pendi inini ndinoda kutenda wandika kutenda Ephraim Wellington Matanganyidzi akandifonera na 1 anifonera na 1 ndobva ndamuka ndobva ndauya ndakaona Mutanga Dura vari paruwa vanga vari muLand Cruiser vakavata ndobva ndaona pane ndakaona buri ranga riri samwe panapa but handina kana kumbochema ini ndakati vaMutanga Dura vanofana vakarara ndazvina ndipinda mandiri ndapedza kudaro ndobva ndatevha Mutanga ndobva ndaenda kwandakaenda ikoko ndakazoti ndinonga izwa ramangwana kwati ndobva ndatega chimenda ndiona kuti ichokwadi here kuti Mutanga Dura vakashayika ndikadhiraivha mota yangu ndobva ndasvika panora ndakaenda pagazebhu paya handangona vaMutanga Dura pano ndaita basi ndikabvunza kuti Mutanga Dura vari ndobva ndabva ipapo ndobva ndapinda mushopu ndobva ndapinda ndobva vanhu vari memumo ndikati vaMutanga Dura varipi chibva ndapinda mune shopu yekubvisa ndobva ndabva varipi ndobva ndabva ipapo ndobva ndatofa mota yangu ndauya kunoko ndakasvika ndobva ndapinda mubucha umu ndobva ndaona vanhu varimo ndikati vaMutanga Dura varipi hapana akandipindura ndobva ndabva ipapo ndobva ndaenda kwaPatruma ndakasvika ndobva ndatarisa fuzi kudai so ndobva ndadzoka zvakandirwadza zvakandinetsa rudo rwandakandira rwunda vaMutanga Dura ini zvinorwadza vaindirespekta zvakanyanya zvokuti hama dzokwa Mutanga Dura hapana munhu akarespektwa seni vaMutanga Dura ndosoka muchona chirwadzira hapana zvihama dzakarespektwa ndisa vaMutanga Dura ndaiti ndikanetsana nomushandi inini ndaimuudza kuti iwe uri kunetsana neni iwewe kumbokwa Mutanga Dura kuseri uko inda ikoko kunondini handiti vaMutanga Dura zvavaita vaveuya kwandiri voti dhiraivha tobuda vaivatora kasuwa yavo so vachimwa kudai so mumustakabva takaenda kumarondero papane shopu inotengeswa zveledha maledha jackets nechizvese vosvika voti unozva gwarada akasoka vanhu havasi kumboziva kuti iwewe unondiitira seida kuti chii saka uchiona vachida asi iwe zvinzwisisoka iwewe ndobva ndatengerwa ledha jacket maledha jacket ndokandira matatu izvezvi maledha jacket iwanda matatengerwa vaMutanga Dura ndakarwara ndakaita sauna iri panapa iyi handitika ndaita sauna iri panapa handizivi kana kuchipatara kwandakaita chimbeziva noni pasauna iwe ndanga ndandotora mai vangu kumusha mai vangu vairwara vaita brain tumor mai vangu ini pandairwara pese ipapo mai vangu vaenda kuchipatara vaenda Dura mai vangu I am very lucky kuti inini after 3 days ndakangoona mai vangu paruwari apo ndaona mai vangu ndozofonera zvikanzi mai vangu vashayika sezvo ndaifanira kugona kudhiraivha ndakapiwa dhiraivha ainzi Chamakura ndobva aenda neni kumasvingo kuzaka kusha kwangu inini ndobva ati vakangosvika ndokuti siya ikoko Chamakura akadzoka nebhazi ini ndikasara ndikazoteera ndarefresha kuti zvakamira sei anyway vanhu vari kuti nguva yapera asi inini ndorwadziwa naVaMutanga Dura dene munhu akavauraya kana kuti chinisoka zvinorwadza ati izvozvo ngazvirege kutaurwa saka
tatadza kutaura ne aiwa tati izvozvo ngazvirege kutaurwa. Ndo request yemhuri ndizvona inga tinotenda maita yenyu. Isaac pamusoro vakuru wenzvimbo ino vakutungamira musangano weZANU-PF uri kwaMutangadura nevakuru vemachechi nehama neshamwari dzatinadzo pano. Inini nyaya yangu yanga isingatobudi kushanda kwa 1 minute. Chikonzero ndechekuti ini ndakasedzana naMutangadura 20 years. Ndakakuenda ndinorangarire 2021. Ndakanga ndatorwa kuita hama yekwaMutangadura kana zita rangu sene maitombozikani nevanhu vese vataishanda navo, asi takashanda zvakanaka. Chingonzi mukoma Isaac. Pakati pekushanda toda kupupura rudo rwaMutangadura. Taishanda nevanhu vakasiyana siyana vaitishandira, vamwe vaiba, vamwe vachiitawo zvakasiyana siyana zvisingaiti zvinotarisa kuti ndishande zvakanaka. Inini ndaivatanganisa. Pakapera kana kuti 1 year vaidzoka nayo kuti uchikuziva here ndoti ndomuziva ndoti ndinomuziva munhu obvata chinomutsvagere ndaona hama yangu asari kushupika chinotsvagere kwamunomuzi ndotopera zvakadaro. Kune ukama rudo rwaiva Mutangadura nderwekuti inini ndaifamba navo kuenda kuhama dzavo kusvikira pastage yekuti hama dzavo dzaitanga dzauya kwandiri dzichikonza kutarisisa nyaya yavo kuna Mutare nekuti ndini ndakanga ndiripo. Airememba pamwe pavakambobuda vakanditi ukazosara panapa unogona kuzonetsesa motikari. Vakatora kids dzemota yavo yavaishandisa vakandisiya for 3 weeks dzakapera vasipo, ini ndasara nemota. Tikadzokera kubasa kwatinoshanda vaMutangadura ndofunga vaishanda 40 kilometers kufamba 40 kilometers pazuva. Pazuva rega rega vanongauya kubasa vanga vasingagari pasi, vaingofamba vachienda kuti zvinhu zvifambe. Izvozvo ndozvandakazvidza kuti kana muri pabasa apadi munhu anemingono. Pasara wewe 10 minutes. Madzangu kutaura tine zvakawanda hameni. Hapana sina kutaura zvekutaura naye tinozviziva. Zvaunotaura usati wazviziva, usati wazvitaura tozviziva, asi nguva ndofunga basa redu richakawanda. Kuno kuti chine misa iripo, mukaona mawiro atakaita neZinogwa Town, kubuda panapa uzoti tisvike pamakuva. Handizi kuti tinenge takawanda so here. Ini ndo pari kutinetsa ipapo, saka toda kubata nguva. Kune munhu ari pedyo newe nguva. Chete hapana chimwe chatiri kunetseka pakati pedu panapa. Ndaikumbira muzukuru Nyari 1 minute zvakare. Tichingopedza ipapo tichakumbira representative yeRua Local Government Board ndozokuzivisai. Panenge ndati 1 minute munhu paanenge achishandike chitobvisa maseconds pasara 30 seconds. Soroi ndiri kunzwa kurwadziwa kwakanyanya nekurasikirwa kwandaitwa nasekuru vangu. Sekuru vangu handingati vanga vari sekuru kwandiri. Sekuru vangu vanga vari mai vangu, vari baba vangu zvakare. Ndingangoti mazuva aperayo ndakarwara, ndirwara. Musi wachaika sekuru ndo musi wandakatobuda muchipatara. Sekuru vaindimanikidza vachiti mai vakatobva nemari kupa kwangu musi weSaturday. Vakanditi Nyarenda ine 2000 iyi ndoti uende kuchipatara unorapwa. Ndaida kunoitwa operation. Anti mandatora mari sekuru ndozonoperetwa next week. Ndine mwana anga akuda kubuda kuenda kuchikoro zvechina zvacho.
Saka ndakati kuti mwana agoenda kuairport ndisipo. Saka ndakatorambira sekuru akati aiwa kakuiwa ukafa hazviite enda kuchipatara. Ndikaramba. Sekuru akati vakutobuda zvaza. Saka ndodzokera hangu here nemari yangu. Ndikati sekuru dzokerai nemari yenyu. Vachibva vadzokera. Musi Saturday. Sunday, Monday yachona ndinopa ndakanyanya kurwara sei. Ndibva ndafonera mbuya ndikati mbuya hazvisina kumbira mushi. Saka musi weTuesday yachona mbuya vaida kuendesa mwana kuchikoro kumaeston. Mbuya achibva vandifonera wazoita sei panyaya yekuti uende kuchipatara. Ndikati baba Bernard vatuma motikari kuti iweidi inditakura ndondakesera kwanisa kudhiraivha. Saka ndakabva sekuru achitozerezera vari pasaidi. Vakati aiwa ini ndakuenda nemwana kuchikoro. Ini michende mumuperekedza aende kunhingiriki. Aende kuchipatara. Vachibva vandiperekedza ndaenda kuchipatara vabhadhara mari dzese dzekuchipatara ndaita operation. Ndichipedza kuti operation sekuru vakandifonera. Vakandibvunza vakati azokudzora ndiani? Ndimai vako here? Nekuti mai vangu inini mai vangu inini ndo first born. Vachiteerana naMutakadura. Vanga vari vatedzani ende vanhu vanga vachiwirirana kubvira. Ndikakuti kubvira kukura kwavo pese sekuru vaida mai vangu zvisingaite. Ende mukuda kwavakaita mai vangu futi sekuru vakabva vadawo neni wacho. Vada neni vachibva vada nevana vangu. Ndingangoti nyaya dzana dzakawandisa ndikwanise kunhingira. Asi ndokundirongo 2 minutes. Saka ndiko kunhingira ndiko kuchipatara vakandifonera ndikati akudzora ndiani? Ndikati aiwa havasi mai vangu ndimai venini vadii vandidzora nekuti mai vavo vakafawo. Zvazopera zvekuchipatara ndakutiswa kuchipatara musi Sunday. Sekuru vakandifonera vakati ndanzwa kuti uda nyama yembudzi. Ndoya nayo here? Ndikati aiwa munogona zvanzaya kandoya nayo mangwana. Ndondanzwa kuti uda zvese neshi nemaopoza ina tikati sekuru yaina mangwana. Ndisingatozive kuti mangwana acho haachatosviki. Ende sekuru ndikakuudza kuti mwana wangu anonzi Yeukai pane paakagraduata akapuwa mombe nasekuru. Yeukai asi muzukuru waMutakadura. Inini ndiri muzukuru waMutakadura. Pativo kutorwa rwakanhamira kuvana vangu futi kuti aende kunhingiriki Yeukai. Mari dzachona dzakabva kunayo sekuru. Ipapa apa kuchipatara pakabhadharwa 5.7. Handina senti randakabvisa yakabva kuna sekuru. Saka inini sekuru ndongoti neminamato ine vanhu ndikukumbirisawo netsitsi dzaMwari kuti mweya wenyu uzorore murugare. Ndekuti tozviziva kuti makanamata enda vanhu vakakunamatirai zororai henyu murugare musoni. Ndatenda. Madzsekuru pane chikwereti chakasiyiwa pano chembudzi ndizvonaika nematumba. Muzukuru ana sekuru ako ngavakupe mbudzi yako. Aiwa tinotenda. Program yedu tinoromba kuti tiri kumashure mbichana takagona kubata nguva pamashoma asara tinogona kupa fadha nguva yavo yakakwana. Tichakumbira Deputy Mayor weRuwa Local Board Maidema kuti vauye vataure. Adisindi Maidema. Tiripatina Deputy Mayor Ruwa Local Board Maidema Kulanchana. Inini ndinishataura. Inini ndini Board Secretary. Ruwa ndini CEO Ruwa Local Board. Ndira ndakazvipano wari weMutakadura was a friend indeed. Ani zvawakaita muruwa vanga mashopa varimo arimo pareti zvakanakisa. Mutakadura is a special case I cannot reflect. Ruwa Local Board yaitira napari zvainoda. Ikati pane machembera tinoda kuchengeta vaMutakadura there. Ikati pane vari disabled vatinoda kuchengetwa vaMutakadura there. Saka Mutakadura pane zvameya chief anozoda kuitwa vaMutakadura was there. Inini personally ndakazibira ndakutya kutoya panapa. Ndikaya panapa anobvati mangwana uyakutorwa free vashandi vachizoziva. Ndikaya panapa bhata ndiwachitore hwai mangwana. VaMutakadura was the main indeed. I would want to emphasize to the kids vaMutakadura we want peace more than peace. Panoitwa zvinhu zvakadai pane a lot of things but peace should sail through. Mukamboita peace zvese zvinoramba zvinotowedzera kudarika zvazviri nhasi. In his power mukakanganisa mukasanzwisana zvinofa zvese. Bari Mwari tinoda aite lead you as a family muite zvakarurama muchiwatya muchitumbutakadura baba makatigonera. Please I emphasize peace is more than peace. Mwari ningeri zvinopembera.
right? Tinotenda CEO zvamaona pano musavakumbire mabusiness card naika muchizovataura nyaya yemastenzi pano vauya pano kuzoita sei kuzochema wakaonawo kansolo youya bhodhi rouya moziva kuti munhu wacho mabusiness ake aiterera mutero unopa kuti bhodhi rifambire mutu wakanaka ndiri raitere CEO ya kuti vaibhadhara zvakanaka kwasara vatauri vanokwana vaviri chete one pane wokupedzisira one but not last least ndibrigadier general Swano pasi kuti taikumbira muuye pano general se muuye muchipo mashoko enyu. Pamusoro ikongetuwerwa anani pamusoro imwe pamutangadura pamusoro ibaba vezvomweya indakamira pano ndandine zvakawanda in common na mutangadura. Chekutanga pamutangadura ineba yangu takaganurana newaya saka munoziva pese panoita maneba mombe yomwe ndondya kumunda kwoumwe saka munozozvisovha sei isitaisangana tiri vaviri madzimai asingatombozive tosovha problem ndokuratidza kuti you was a good neighbor. Chechipiri sezvo tisina nguva vamutangadura akanga vari member yedu yegoromonzi Commercial Farmers Association inova ini ndini vice chairman wacho. Vamutangadura taivapa malessons ekuti dzidzisa nezvemombe vamwe mukaona inobva panapa ichisvika kunana Mutoko Road nekushamba Road kuno kumeni taispecializa nehorticulture nemombe. Malessons ese taiaitira pano free of charge yeaccommodation madrinks nechikafu taipiwa pano saka yanga iri member yedu hombe yakasimba chaizvo chaizvo. Chechitatu vamutangadura yakanga iri drinknet kanchi drinknet musi weFriday ndononzi Daddy's Day taisangana pano pamutangadura tichigara tisingamwi doro chete but tichidzidzisana kuti mabhizinesi anoitwa sei. Vamwe tanga tichangobva kuarmy taingoziva zvekuti chete ivo ndo anga kuti integrate within the community. Takadzidza zvakawanda kusvika vamwe taitawo mabhizinesi tanga tisiri ngoma mutoriro sevakwe vanhu vaya isi tanga tiripo kudzidzisana kuti upenyu hunoitwa sei. Mukudzidzisana imomo futi nekuti vana mai vanochengetwa sei ndo pazvaitaurwa pachikona ipapo kuti ukanzwa mai vopopota ivo unongobuda woenda panze wonotsvaga paindi pamutangadura nyaya inobva yapera. Chekupedzisira chandinoda kutaura ndechekuti ndakamirira zvavaitiitira kuhurumende. Vamwe vanhu vanofunga kuti kana ichinge ichinzi Independence Day izuva reZANU-PF. Vamwe vanofunga kuti kana ichinzi Heroes Day izuva reZANU-PF. Maheroes haana kurwira ZANU-PF, akarwira nyika ino. Vamutangadura vaiti support. Hakuna kwaakanga vasingatipi zvekutibatsira pataita maoccasions wayo. Last week iyo tanga tine belated Heroes Day. Vakatibatsira kuzo iwo nchingopedza kuti anawanzwa kuti vamutangadura vashaika. Munhu atanga chiimba naye one of the businessmen vatanga tinawo munhu. Saka tinongoimba kuti pamwe zvicharamba zvakadaro Mwari achatibatsira sezvo handisataure pandoziva kuti vanhu vavo vachabatwa mapurisa emuna anoziva maite henyu. Tinotenda pane mumwe asvika iye hanzi asvigone kuti asataure. Is a business associate, a business partner by the name of Mr. Kevin Higgins from CC Sales. Over. Remember about 3 minutes? Thank you. Good morning, ladies and gentlemen.
I wasn't really prepared for this, so please bear with me. First of all, I would like to start by giving my sincere and heartfelt condolences to the family on behalf of CC Sales and myself, of course. I've been with CC Sales for 40 years, a little over that. I have had the good fortune of dealing with Uncle Joe for probably 25 years. I've watched his business grow from humble beginnings to the empire that it is today. I think that Joe's influence on the industry is only going to be realized in the coming weeks and months. Cattle prices are dictated by the prices that are realized at Mount Hampden, where we sell cattle once a week. Joe is probably our biggest, or has been our biggest client for the last 20 years, and he influences those prices. He dictates the prices at those sales, and they benchmark cattle prices countrywide. So every farmer in this country, every cattle farmer, can benefit from Joe's intervention in the cattle industry. I know Joe to be a very humble man and a professional man. Nothing ostentatious about him. He was an absolute pleasure to deal with, and we were humbled to deal with Uncle Joe. All I can say is that I will seriously miss him, and the whole industry will miss him. May his soul rest in peace. Kukomborerwa kuti mwana wenyu kuti varimi vemombe vanorima mombe vawane mari yakanaka nyika yose anga ari mwana wenyu. Zvinorema but ndo zviripo iko zvino mutauro wokupedzesera ari kuuya kuzotaura pamusoro penhoroono iri official yababa. Musamuti zvakati wazvitaurirei, zvakati wazvisiyirei. Ari kupa the official version youpain wababa and why we are here today. Let me invite Nkoma Elliot Mutangadura to come up front. Nkoma Elliot. Tazvijaira zvetirinde muzukuru nyarai. Muzukuru nyara aripi? Uyu handi strictly 1 minute. Asiri ambuka panere. Saka zvapera. Zvapera done. Nkoma Elliot we. Yes. Aspect akanaka. Ujininga I think the most difficult part is the process. Yababa Venu. So the tower, said Manuel Zakaida. And this is the eulogy, the obituary that Joseph Mutangadu. Joseph Mutangada's life was tragically cut short on the 18th of August at his prime at the age of 68. Joseph Mutangadu, fondly known as Mdala to most of his workers, and Uncle Joe to most of us, was born in Wednesday on the 6th of April 1957 to the late Ephraim Mtangadura and Bea Jesse Mtangadura, born in Mutasa. He was the second child in a family of 7, 4 girls and 3 boys, of whom only 3 girls still survived. Come Elliot. Joseph Mtangadura was blessed with a quiet family and proved to be a loving and devoted father to his 20 children, of whom 18 survived. He was a hardworking individual, fitness fanatic, and health-conscious man, whose life started from very humble beginnings in his rural home in Wenta. His father sold cattle to sponsor his carpentry training
after which he plied his trade as a fine and exceptionally talented carpenter in Mwedza. He became popular for the wooden pieces he produced, sometimes from trees he cut down himself. Joseph Mtangadwa went on to work for the National Electricity Entity in Lusaka, now known as ZESA. Not satisfied with being a mere employee and getting a bigger vision, he moved to Harare, where he set himself up in Glenview, doing his carpentry, and ultimately set up a fully fledged hardware store. He bought his first house in Glenview, but he had big dreams. He invested in real estate, buying various properties in Glenview, and ultimately buying a house in Mount Pleasant at a time when living in Mount Pleasant was a pipe dream for many. He acquired a plot in Waterfalls, where he started the farming venture and where his interest in farming grew. However, Joseph Mtangadwa envisioned an even bigger picture. He understood the sense of business. It was in his DNA. He understood business strategy. He understood business re-engineering and consolidation. He therefore did not hesitate to dispose of several properties in order to buy the Shing farm in the early 90s. Together with his wife, the late Petronella, born at Zinure, they worked extremely hard, building their home on the farm from scratch, establishing the abattoir and creating what has come to be known as the famous Mtanga's Hideout, while establishing several other business ventures and outlets elsewhere. He was passionate about cattle. He was a familiar face and a regular at the CC Cells cattle auctions week in, week out. His wife sadly passed away on the 2nd of January 2005. But even after her passing, he continued to build and nurture the farm, turning it into both a thriving business and a hub with family and community gatherings. He gave many Zimbabwean musicians and artists their stage performance breakthrough. Joseph Mtangadwa did remarry on the 21st of December in 2006. That marriage ended in an extremely difficult divorce, which was finalized by the High Court of Zimbabwe on the 19th of June 2025. Sadly, he was a traumatized man in the last 9 months of his life. Many would not have known, because he continued to wear a smile and still continued to help others. Ndara was selfless. He understood the power of empowering communities. He did not forget his roots. He employed many young people from Mwedza, and many have gone on to build thriving lives, stemming from time in his employ. Although he was a very private person, he was a philanthropist at heart. He helped many children with school fees. He financed many indeed. He sponsored many community funerals. He gave a lot, but he gave away from the cameras. His generosity was as boundless as it was discreet. There are no words that can capture the man that Joseph Mtangadwa was. He was larger than life. He was a visionary. He was a businessman by excellence. He was hardworking. He was diligent. He was a man of faith, worshiping in the Catholic Church. But above all, he was kind. He was generous. He was loving. He was all-embracing. He was a unifier. He has left an indelible mark and a gap that is simply impossible to fill. To the immediate family, he was a father to all. His wisdom, humor, and warmth made him a constant source of comfort and inspiration. He was the glue that bound the family. To the wider community, he was a mentor, a leader, and a visionary. To his friends, he was loyal and dependable. Indeed, a giant has fallen, and the whole ecosystem lost. His tragic and horrendous murder
has left many questions. A dark cloud has engulfed us. The world is definitely a poorer place without him. Yet, his light will never be extinguished. His story and legacy will continue through the lives of the Ntangado family. The strength of his community and the faith he so firmly upheld. All we can say is, may justice be done. May his gentle soul rest in perfect peace. Thank you, Mkoma Elliot. Nokutipa nyaya iyi, nokutipurira nyaya iyi nenzira ya Maita. Tati hapana anobvunza kuti sei zvataurwa sei zvasiiwa ndozvabvumirana kuti ndozviitwe. Ndite hand over the mic kuna Reverend Utwa kuti vaite zvakutevera. I thank you. Tinotenda ndipo patasvika. Amen. Kuti kune munhu ari pedyo ndipo patasvika apa. Asi hatisati tapedza. Iye zvinodapuwa basa rekuti ndive ndinozivisa kuti chii chakuitika. Ndinoda kuti tese tive nepfungwa dzimwe chete, mwoyo mumwe chete, nekuti chinhu chatiunganidza hachinzwisisike kunze kwemunhu mumwe chete anonzi Mwari. Ndiye oga anogona kuchinzwisisa. Saka kurespekta kwako, rufu nekuuya kwako kuri kuzadziswa panguva ino yatiri kupinda munguva yemasi. Saka ndaingokumbira vatenderi vadiwa urambe uri pauri ipapo. Tive tinoisa mwoyo yedu takatarisa kuna iwe Jesu muvambi nomukwanisi wekutenda kwedu. Mwari ngavatinyaradze, vapfurire mberi vachitiitira zvakanaka, vachidzikamisa hana dzedu, vachiisa pfungwa dzedu munzvimbo, ivo vachitipindura nenguva yavo. Mufaro wangu kuti ndive ndinodeedza Reverend Father Paul veku St. Vincent Catholic Church kuti vatitungamirire mumuombero wemisa. Mwari vatiitire zvakanaka panguva inotevera. Amen. Pamusoro vekwaya vechechi vatwane kambo kekutangisa muchero wemisa. Vana baba takuita nguva yekunamata, ngatibisewo dziheti dzedu zvikuru sei vari pabvute, vane mafoni tongoisawo pasilent kuitira kuti zvatakuita zvinge zvichiita kuti zvifambe zvakanaka. Topa nguva kuna Father Peter Paul achatitungamira pamuchero wemisa. Ndatenda zvikuru. All right, sorry require. Ndiri kukumbirwa na Father kuti ensure kuti zvinhu zvinofulwa zvakanaka. Father vanokumbirawo mukana wekuti purpose yemisa ndeyekuti Father anofanira kuinteracta nemhuri chema nekereke yaMwari iri pamberi pavo. Maona taseta order yakatarisana nevanhu. Saka tichakumbirawo kuti save for official photographers and the media team. Tokumbira kuti ngocreate space kuti family ipapo ikwanise kuinteract na Father. So please do set up yourselves a media team so that there is space for interaction between the family and the congregation na baba kumberi pavari kutungamira mombe mazviti.
Yeah. Mustara Baba Naramana Kumana Naramaya Mushene Hamaru Penyu Mambo Vede Yesu Kristo Norudo Rwamari Baba Noruadzan Rwamaya Mushene Karweni Mimose Makadi Kumose Tripo Makadiwo Tingati Matambutsiko Mose munoremekedzwa muri pano nemuri kwa Mutangadura nesangano rechikatolike nemasangano ose akaungana pano nevanhu ose muri pano tinorwadzwa zvikuru kusangana nechiitiko chanhasi nenzira yavakatorwa Baba Joseph Mutangadura amadzadiwa tose tinorwadzwa zvikuru. Hatichakwanisi kunyaradzana zvakakwana nemaswi edu chete. Ndosaka tavakuda kupira misa Sunday kuti Mwari munyaradzi mukuru atinyaradzewo. Saka tinoda kukumbira kuti Mwari atibatsire, atikomborere zuva ranhasi. Zvikuru atipe unyaradzo yezvirokwazvo inobva